Mapisarema 50 verse 18 wakati achiona mbavha akafarirana nayo unoshamwaridzana nemhombwe. Mwana wakati nditadze shamwari yako ndobva ndaziva unhu wako. Unoitirei kushamwaridzana nevanhu vanoita zvinhu zvakaipa? Hatisi kuti iwe unoita zvakaipa but shamwari dzako zotaridza kuti hadzisi right. Ukaombereka kuti shamwari yako mwanangu teerera. Usashamwaridzana nevanhu vanoita zvinhu zvakaipa. Haikona kufarirana nembavha nemakororo mukati menzvimbo. Iwe ita zvinhu zvakanaka. Ushamwari hunoodza tsika dzakanaka. Putira chingwa chakanaka nechingwa chakaipa mupepa rimwe chete. Unofungudza kuti chakanaka chakaipa chinoita fresh. Zvinoora zvese. Shamwaridzana nevanhu vanotya Mwari. Shamwaridzana nevanhu vanoda Jehovha. Wirirana nevanhu vanoda Mwari. Avo vanoda kuparidzigwa. Kwete kunamatirana, kuwirirana, kudanana, uye achimwa doro, iwe uchimwa koko. Ndo chichocho. Shamwaridzana nevanhu vanoda Mwari. Kana wadaro, Mwari uchakuropafadza. God bless you.